Pacha muri yeZimbabwe makadiko zvenyu. Mavaro broadcasting from TZ Studio Southeast of England. Makadiko zvenyu vanoziva mushamarari nechironga munoziva kuti tinongofamba tiri neck to neck. Dai kombi yangu haichada windi inongosvika parengi ichizara yega. Nekuti kwese kwandakangotenderera ndingofamba nehuchi pasina nyuchi. Chirongwa chakuuya kwamuri kubva panguva ino kusvika zvanaka kusvika pana 3 o'clock. Ndinokuchingamidzai mufunge zvenyu mese kwese kwamuri kutibata muri. Thank you so much. Chirongwa chinechi huchi pasina nyuchi munochiunzura Mafaro chete promotions. Driver wacho ari inini Mavaro. Nyaya yacho iripo ndeyekuti tiri kutenderera tichinhonga vaimbi veZimbabwe. Vazhinji vari kuda support yenyu, vari kuda kusumudzwa, vari kuda kunzwikwa panhepenyuro kumasaisai. Kuti avazi vese vazhinji vari kukwana mukana wema-airplays ndingati kunhepenyuro dzeZimbabwe. Kana kuwana nguva dzekuti vaitwe ma-interviews panhepenyuro dzeZimbabwe. Saka isu weMafaro chete promotions ndo basa ratiri kuita, tiri kumhanya tichinhonga uyo neuyo. Wherever they are, kwese kwavari tiri kuvabata. Ndinodaira zvangu kuti muri kutinzwa zvakanaka kwese mufunge zvenyu. Thank you so much. Thank you for choosing your number one internet radio station. Akutanga tinopambiri kuna Isho Mazimbawo anochengeta imimi neinini. Vatipa mumwe munana wezuva ranhasi kungomuka ufunge zvako munana iwoyoyo. Nekuti kune vamwe vakarara vasina kubva vazombomuka zvavo kubva vamukurara kubva vararira tu. Asi Mwari vaitira iwewe neni nyasha vakatimutsa. We are doing mabasa ekuti mhuri dzirarame. Kune vakurwara izopfugamai munamate nekuti Isho Mazimbawo ndo chete vanokwanisa kutichinjira situation. Kune vadikani varasikirwa nehama tinongoti chemai mune tariro mufunge zvenyu nokuti Mwari ndo vanotora. Nguva ndeyamwari. Vamwe vanoenda vari vadiki, vamwe pakati nepakati, vamwe ndo vanochembera, vamwe vanopfa vari pama middle age fanika isisu kudai izvi. Vamwe kuti mushamarari uya anoita kuzunza bhegi renyuchi wasvika. Akaniona kuti ndingaita zvekuita sei komuri yeZimbabwe. Radio chipa link kune vamwe titandare pamwe chete nekuti chirongwa cheMavaro. Nevanhu vanoda kufara nevanhu vanogara vakafara panhepenyuro yevanhu vanovhara. Saka Mafaro huchi pasina nyuchi naMavaro. Rekani modaizi. Oh, DJ Mafaro. Mafaro chete promotion. TZ Studios. Uchi pasina Terera uchi. Oh, man, Mafaro.
rwendo runo munodambuka bhachi. Muri pauchi pasina nyuchi na mafaro emafaro. Saka mafaro uchi pasina nyuchi. Ukasara waruza. Nyuchi dzine uchi dzinoruma. Bvunza vakambomora vanoziva. Mafaro inhava yebenzi mune zvese imomo. Kune vane poto dziri pamoto, chenjera kuti unogona kupisa poto. Kune vari kutyaira vakaterera panhepe nyura, chenjera kupinda pared robot. Inhava yebenzi mune zvese imomo muchi pasina nyuchi. Makadiko muri yeZimbabwe. Saka chirongwa chanhasi, first time around after long time. Tenderera kwese kwatanga chienda kachingopo polisha voice. Ndadzoka kumusha ndo patakatangira panapa. 2008 chaimo ndo patakatangira panapa. Zvipasazvimoti apo napapo. Ekagasi I was begging from big by Ginya. Ekaka spread the word about the station. Kwanisa kufamba nini pa Facebook ndiripo zvangu link iripo yataisa futi pa Facebook ipapa patenge chikotaura kunze ikoko kuseri ikoko. Saka muri yeZimbabwe zviri kuitika panapa ndezvekuti chirongwa chinechi tiri kukuinzirai vaimbi veZimbabwe live on air. Chida kuti tinzwe hurukuro navo, matambudziko vari kusangana navo, mhanzi dzavo. Vazhinji vacho havanyanyozivikanwa, saka this is the time yatiri kufunga kuti zvinovabatsirawo kuti imimi muvazive ivo vakuziva ivo. Saka Mafaro Chete Promotions inotendera kutsvaga vaimbi veZimbabwe kunyanyisa vasati vanyanyozivikanwa. Mukati mezuva ranhasi ndinenge ndiri kupinda paChitown pachitungwiza. Ndiri kubatana naMai Tapambwa, Rugare Mushosho Tapambwa. She's a gospel artist, mudzimai wamugoma Norman Tapambwa, Big Dara Nodza. Vazhinji munovaziva Dara Nodza vanorova mhanzi. Ndisati ndasvika zvokuti ndipinda kuchitungwiza. Ndina Spanner Boy kana kuti DJ Sugar. Vanomuti sungura pasta, saka regai futi akubatisei zvatiri kufamba nazvo pachirongwa huchi pasina nyoti. DJ Sugar, Spanner Boy, sungura pasta, pinda tuone budariro. Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Ndoimba kuti muri kutibata zvakanaka matima naye senyika uko. Pechi nafu piriji. Baiti piriji. Apa pechi nafu dziri seingosha. Kwa mutoko uyo kunyorira pene. Kunoenda mabhazi akanyorira pamimba akadoka mukati. Wagalira nhanza. Maiti eko atsano. Witi eko kunyangala kuno. Kumapuno yo. Madoka chere. This is DJ Sugar. Anasi kwaka ipa. Akune rirei. Yema DJs. Tirikita zve rirei zvekukandira na zimuti naika. Kusvika tamanya marounds yacho kusvika tamapedza. Azvisina inini DJ Sugar. Andichastata. Andinokandira mukoma Mafaro. Pa UK yapo. Isi tiri muno muZimbabwe. Chombochikandira kuchando. Achombodzoswa kuzuva. Atichimhanya nacho chimuti. Akusvika maitirwa imimi. Tiripo pakusimudzira vaimbi vemuZimbabwe. Mukoma Mafaro maswera sei. Azvisinei murume akatogarira chimuti. Andamudza ndikaterega ndimbowadzongonyodza nhasi. Kana chinge ndambofamba nawe inini. Andazokukandira inini. Chomboita zverirei naika. Zvisinei zvo tisingapedze nguva komana.